kangu inyaya yeland iri pakati paPeter Mucheno naElisha Mucheno. Takaenda paground tichitarisa matarisiro atakaita nekubvunza Peter naElisha mabrothers dzisekuru avo ndianga reve mukomana munyina wakabva kwawakabva wakaenda kunogara panzvimbo imwe vari wangani vari vairi wagara panzvimbo imwe vari 2 wakaenda kunoroora futi masisters waiteedzana mudzimba dzavo. Saka sekuru waPeter wakabara vakomana vairi, sekuru waElisha akabarawo vakomana vatatu. Handiti zvadaro Peter umwe baba munini wake aizi Lazarus haana kuita mwana. Saka patakaenda paground takasvika tobva taona kuti Peter ane lendi yake, Elisha ane lendi yake. Lendi yanga iri padispute yanga iri lendi yanga yaLazarus asina kuita chiwana. Peter obva akirema kuti inini semwana ari mumba mukomana nemuningina nababa vangu, inini ndii ndakasiyiwa ndichibva ndanzi ndinofanira kutora lendi. Tobva tabvunza kuti muno here mapepa kana information dzinotaridza kuti ndizvo. Haanawo kutaura, tanga tiina Ishe Samanga. Saka tabvunza izvozvo tobva tabvunza kuti kwaidzi kugadheni, bosi kwaizi gadheni raLazarus. Tikati kwaidzi kugadheni kwaimbori mani, kukazokonfirmwa kuti kwairimwa ndimbuya waPeter nambuya waElisha. Saka takonfirma izvozvo tobva tabvunza kuti saka dispute iri papi. Tikanzi Peter akati no, ini ndinofanira kutora lendi yacho yese. Tobva tabvunzawo Ishe akati inini ndiri muzukuru mai wangu mwana wekwa Mucheno. Saka inini pandakauya ndichipresida nyaya iyi handina kutomboiti zvidai. Ndakatouya ndikataura nanasekuru avo ndikatowabvunza kuti vanasekuru mungachikanirana here kanzvimbo kadiki kakadai so madii kuti imimi mugarisani mungoonesana mowana common ground palendi iripo. Saka sekuru Peter zvanzi pawakataurirana kudai pakaita kuwirirana, ubva watotaurirana kuti ngatigure neapa. Posheni yakagurwa pakaenda kusara wando wakasara neposheni yanga iri hombe uku. The other portion ndofunga 1 acre ndo yakasara ina Elisha. Zvadaro ndo pakabva pauya kesi kunoku yakuripota kuti yaripoterwa changamiri ichimparudza. Saka patakadzoka taakuchitarisawo takangosvika tiona kuti situation yacho iri kutaridza kuti ownership yeapa ndeyaLazarus. Vanhu varipo wese hapana ane ownership iri written kuti ndepani ndepake. Saka takangosvikawo futi kuona kuti I think mhuri dzacho dziri mbiri dzinofanira kungogurirana futi nepakati. Asi kana zvine zvisizvo munobva mati advise kuti zvine zvakamira sese. Asi isusu takangoona kuti ava vane lendi yavo kumunda kwavo, ava vane lendi yavo. Lendi iri kukanirwa yanga iri yaLazarus. Lazarus asiri mupenyu, hapasina evidence iri kuti ava vakapiwa ndiLazarus uyu haana kutombotaura kuti angotaura kuti ndepasekuru edu tese ende taitinawo magadheni ikoko. Saka ngatidini tinofanira kugurirana. Saka ndo mamiriro ayakaita. Alright, what's their relationship? With Lazarus, what's the relationship? Lazarus ndibaba uyu ndatina Lazarus relationship yawoshi ndibaba munini, kuna uyu ndibaba munini futi. Asi dzimba kumba kwa Lazarus ndekuti kumba kwa Lazarus ndeuko. Saka iyi imba irikupinda sei? Handisiziva ngozi kwakanzi paine magadheni. Kana tatotitebera kuti gadheni ndiyo yaLazarus. Zvino takuita family yaLazarus ndeipi pafamily tii? Saka uyu ndio kunofanira kuenda inheritance yaLazarus. Hatitori inheritance yaLazarus kuisa. Zvafanira kuti tutora inheritance yababa mukuru
kuti wana wabamnini wari kuda kuclaima kuti the fact yekuti baba wako nababa wangu vangu vari mabrothers anditi pafa uyu mwana wabamukuru anga asina wanawo saka tofanira kusheya because ngatedze lineage iri kuti chii lineage ndopiwa ndikuti zvinonzi ndirarazaro asi zita election chini papane mudhani kuti razaro airima uko mbuya airima uko serezira razaro ndiye akazosara chengeta pakaenda vana mbuya kuhundu pakaenda vana imimi time yaeni marazaro mamuripi ndairima naye ini ndairima kumusoro imairima musoro iya chirima kuzasi saka apa pamuri ndepambuya ndokandairima kwambuya kusaidi asi razaro airima kusaidi kana maitorima pambuya hakusi kwenyu election chini uku ndekwambuya saka muri ndekwambuya ndimbuya akabereka baba ndimbuya akabereka baba asi ndiani ndimbuya we are talking about ownership nirai baba tati tikutaura yachi ownership kwaelesha kuriko kwambuya kuriko kwarazaro kuriko razaro kana kakazikataria mbuya wemurime hazvikupiona boza papanokuwa zita kuti parazaro kwarazaro kuriko kwangu kuriko iwo pauri kunesana neuyu ndiye pani apo papi pamuri kunesana neuyu ndiye pani tainetsana pamugano mugano wechii wegarden mugano iwo mugano kutaura kwaitaka kwataura kuti kunesana kwako kurubva pekuti iwo uri pane kuparaza pamuti parazaro handipo because pane pambuya iwe interest yako iri pani pambuya ndosaka uri kuti mugano warazaro hausiwo because uri kuti pasaidi parazaro papaina mbuya zvinhu zvandinoda kuti utaureka izwa bambo wana bambo wenyu akawakwairima haunobvira wambonetsana kusvika pakufa haunobvira wambonetsana saka iwe ndiwe ani wanaunetsera zvinhu zvawafi zvarazaro ini handisi kunetsa ikuru chii mukoma akasvika ndiri kurima ndiye akazosvika kuti eka kana mukoma akasvika rurima pasi pako ukadota nyarara razaro kwekumba kwavo iwe da kurima kukwako kusiri kwa mukoma wako sei mune ukama kumusoroko asi pasi apa pamusina ukama pa because razaro une mabeneficiary uyu une mabeneficiary anditi wana baba wako aizani Livingstone baba warazaro aizani Denius saka imimi hamwendi kotora zvinhu zvekwadenius kana kwadenius kutori nemunhu kwadenius ndiyanotora ikoko noti iwewe aukurosa magadheni akari kumwe chete ngawa ari kumwe chete asi ona ndiani ndopane nyaya yedu isusu magadheni ari kumwe chete asi ona ndiani wozwa ungatora nyaya kuti mbuya aini mapasaidi anditi meaning kuti iwewe uda kushandisa zita rambuya kuti uye uwane something up ivi nyange ukashandisa kuti izvo kuti mbuya mbuya zvandiwega kwadhenisi ndi mbuya kwarazaro ndi mbuya saka unokwanisa kuona kuti iwe unokwanisa kuzosara uine 2 meters kana kanzvimbo kambuya kanenge kakudivhaita kuzukuru wese unokwanisa kusara ne 30 meters nhaka unohayeraira hauyi nhaka yese handina kurosa ndakagumira pamugano wairima baba wangu kusaidi kurazaro magadheni kombuya kuya kuedza wataura yambuya kuti yakakabatana neyambuya wakawa kuti ima baba igara kana mbuya saka kugara nambuya zvambuya zvava takazosirwa kagadheni nababa anga aripo ndiani pawakasirwa gadheni anga aripo ndiani tete anga aripo tete akaziya baba bambo musadaro mazwa bambo musadaro baba senzai zvenyu muzosiyire vana venyu musabate tusiti kwenyu baba munokonzeresa unnecessary problems ruchiwa ngerwei penyu izwai penyu munapo handiti ndati penyu munapo here hamuna izwai bamba ndati kugadheni kwacho ikoko hamuna here kwenyu kwaLivingstone
Pedu baba pedu. Ndati hakuna here kwa Livingstone. Andina gati. Kwa Livingstone rapobonyera katwa nani? Livingstone. Rapobonyera katwa nani garden? Ingori migano hii baba ingori garden wani ni migano. Ingori migano. Isaiba. Amustora chokwa. Ndabvunza ine. Ndati garden iri kunetsa. Hanzi. Waridziwe garden iri kunetsa ndo anani? Mukati ndirazara na mbuya. Ndozobata moto. Kuti Lazaro pake papa kabatana na mbuya. Ndozobata moto. Ndozo na mbuya ngari mkomane mune saka ngwa kashiana. Saka inini mira wana mbuya ngari mkomane mwina nani? Mbuya wangu na maiwara sana. But izwa kuwa mkomane mningira. Nyango muri wakadza zviruti mundorara nemurume mumwe chete. Ndizvo. Kana kuti kuwa mkomane mningira zviruti mundorara nemukadzi mumwe chete. Iwo hawendi kurara nemukadzi wamukoma wako nekuti mukadzi wamukoma wako. Unorara nemukadzi wamukoma wako. Saka uri kuunza ishu yekuti azonga mukoma nemuningira zvinei nenyaya. Kuwa nemukoma nemuningira hazvina basa. Tiri kuti mapostora anorora kana 5 wefamily 1. Murume 1. Asi umwe naumwe anopiwa bani. Pakati niro bamukuru Lazaro anangopari manisa ndau chiri wadiki. Izwa. Anangosiya pakadaro. Izwa. Urutaura wega wani. Ndau nekutipa. Izwa mira. Izwa. Urutaura wega. Kuti baba mukuru haanobvira mupari matisa tauri. Pedu isusu. Seduire. Batika. Ini kana ndine munda wangu. Iwo ndo nditaura here kuti uri marini. Mugano wakatostetwa kudara wakagara. Mugano wakastetwa ndiani? Ndiona baba na Lazaro wachachilipo inini ndichilipo ndakazouya nditi. Iwewe izwa. Mukuru ndiani iwewe na baba? Ndewe. Saka seuti iwewe ndio wakazoti mugano onekwa wani mukuru wasi. Inini ndakazogara na Lazaro inini. Pamusoro chane. Pane lendi iripo kamigano iripo ndezvese. Pane miti yekutanga. Poita imwe miti yechipiri yema-arrangements akatoitwa ndofunga zvine 2 handisiziva kuti 2 mazero chii zvakatoitwa zvinezvi but kumashure handiri kugarden harisiro riusere ndo riri kwatisina kuenda pane garden riri kuseri saka kumberi kwegarden ndo kune lendi yarazara. Asi awayawo garden rawo rikuseri. Kwanzi magarden ari kuseri. Saka mazwa ndati isisi kuti advise pa issue yekuti ownership yechinhu chaRazaro because pamberi apa pandepaRazaro. Saka kana mari kuti advise ndosaka ndati nini kana iri issue yekuti pane dambudziko ilendi yaRazaro. NdepaRazaro. Lendi yaRazaro inoenda kulineage yaRazaro. Haiendi kusiri kulineage yaRazaro. Auclaim zvinhu zvakapa mukuru ba. Because baba mukuru newana wake ndo mabeneficiary newazukuru wake. Anzo. Iwewe alright. Munhu akauya izvi. Kwenyu mimi hamuna kukambofiwa here kwara kwanza kwari Livingstone. Hakuna kambofa here. Right. Wafa mukauya ndi. Lendi yawo wakafa iwawo. Atizi. Wana wenyu wakati tikudawo share ikoko. Munoti mukoma wako wakafa iwewe wana wake awo wouya ikoko tikudawo share pagadheni iro raboko unoti kana kuruwirana munogona hakuna kuira saka kutenga zvina basa kutipedzera nguva garai kulineage yani zvaRazaro kulineage yani kusiri kwenyu imi gara kwa Livingstone kwa uyonza ni Denius kune ari pamusoro Denius apa papadzika poita wana Denius papadzika poita wazukuru wa Denius wekutanga papadzika poita wazukuru wa Denius wechipiri papadzika poita wazukuru wa Denius wechitatu podzika poita wazukuru wa Denius wechi10 wazukuru wa Denius wechi20 30 40 50 60 70 80 90 100 wazukuru wani kwa Livingstone the same thing. Hakuna anobva uku achibira uku. Hakuna anobva uku achibira uku. Musatora advantage yekuti munhu afa akasina chi mwana. Kana asina kufa afa asina mwana asi ndi mukoma wemwe munhu. Kana kuti muning'ina wemwe munhu. Kana kuti ihanzvadzi yemwe munhu. Inonzi blood sister, blood
brother. Iwewe baba wako is a cousin brother. Ano ma blood ji ake ma blood sisters ani ukazi wewe anozima hii ma kinsmen anzi ma kinsmen andi chadzika chirungu acha zishona ita zvikazi werudzi uyu anditi mirewo werudzi hweuku mirewo zvinorewe zviri kutokutaura kuti bloodline yatodii yatosiyana. Uona pane nyaya ndosanoti ndibambuka musakane zvinhu zvamusikafanira kukana chindotsvagai zvenyu izvi zvemadzinza mukadanya kuzviteera munotakura nemhepo dzisinei neni because Lazaro kana asina kusiya apa akapa munhu ndepake asi tinoendesa kudzinza rani dai kuti nhasi unodai paine motikari yaitohondea motikari yaLazaro nhasi yaitohondeani yaitohondeani nekuti ana baba nini vangu varipo vaitaura kuti Lazaro akati zvaise tsvimbo zvase ndezvako. Saka maakuti kana iri motikari moti ingaendo asi kana iri lendi ngatishe anyway tupedza nguva lendi yaLazaro uko imi muchengeta zvinhu zvakazvakada